Zviri sei guys for the people. Tadzoka zvakare. Mazvano ndiri neuturu ndohwaukasha mukati meropa rangu kuti ndonjihwa kuvavigwa kuti ndoda kuhwa kutaura, ndoda kuhwa kuti ndiri kucommunicatera. Hamuhwisisi zviri kuitika munyama dzangu. Ropa rechiti hamuzviona manje. Thank you very much vanhu vari kunditi chara welcome back. Ndanga ndisingazvifungiri vanhu vaJehovha kuti saka vanhu variyozve vanga vandisuwa uku. It's been 5 years. It's not easy because pa 5 years munhu akanyarara akasiyake nhau dzama-streets wotambigwa muna zvakanaka kudero nokuti ini papeji pangu ndinoita zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana, but anyway vamwe vanenge vasingazi kuti dzemuma-streets ndokwatakabva nako, but tichiri ipapo zvakare. Regai tingoti chikomuna speed chava kugwanda, noti kugwanda, regai titi chikomuna speed chava kukinya. Iri kunetsa izvozvi, asi chiri kundinakidza ndechekuti vanhu vazhinji manje vakachifunga kuti pamwe kuRwanda sezvo akadzingiwa kunzi mustadium hamene zvaitaugwa tikanzi aiwa hazvitendegwi kuti munhu anga achistreama chimechi inenge ichitambwa ipapo pamutemo, hazvitendegwi. Vanhu vakati kwadzingwa unonyanya kuspeed stereki. Ndonesa kuti ndofunga munyika yega yega negona kuti ari kungoita 2 days nekuti unonzwa kuti apa ari kuRwanda mangwana chokuti unzwa kuti atokukinya. Izvo zviri kukinya, vanhu vari kumanya muma-streets, kumanyira speed. Chazondinakidza zvikanzi kinya yavharisa nekuda kwokuti vari kudada vachiti isu tazvivharisa nekuti ma-streets ose akazara navanhu kuti hakuna kana pari kukwanisa kuti munhu afambe. Saka nekuda kwaizvozvo chikopokopo chabhururuka kuti kitikiti kuuya kuzotora speed kuti agone kubva mugurungwandira ravanhu vanga vabuda muma-streets emukinya. Inga zvakaoma kukinya kwacho kubva ndikwakaoma. Indonasa kuti munoona zvakaita sekuNigeria kuya vanhu vajaira kuita zvema-live streaming zvavo, vanhu tozvijaira kuna bosi, kuna nanonzi kata uya kuna napela kuna nani. So obviously vanhu ivava vakanzwa kuti speed uri kuuya, population yavanhu ichabudemo inenge yakanyanyisa kuti zvishoma nekuti papa watoona tenge wangakapfeka hake Uganda kurava kuti pamwe wafulayiwa akanzi chiuya mukati mutisangane kunyika yechi yeKenya. I don't know. Saka nehandizivi vanhu vaMwari, asi tichiri ipapo I applaud zvakare chikomana who else chamateki chinondinakidza. Mwari wandikomborero zvakwadi ndikombosangana naye, anondinakidza mukomana ndamunakirwa naye angati akutevedzerawo chimbo chavakaimbigwa naFreds. Waona manje achichitochitambawo paindaneti ipapo vanhu vachifunga kuti muri kumuseka, akutochitambawo atojoinawo challenge iyoyo yenyika yeZimbabwe. Hamuzviona manje tichiri ipapo zvakare ndobva abuda ari paairport. Ini pekutanga inonzani hino chikomana chamateki choindepizve zvikanzi nangu kudawo kutondomugarira kuti uri kubvepi. Ndikati hazvina kushata, asi zvebusiness rinoramba ichiita muvhoni. Imi muchiramba muchiita sei muchiri isure, ivo vanhu vanenge vadi vava mberi kare. Heya idzi dzapera idzi, chisikana yaya weudhani zvakwe waposta musikana kuti ingadei uyu KFC ikarecognize musikana yomutowo brand ambassador mugwadziwe. Saka nawo vanhu vanga vachifunga kuti kuda uchaita godo wanike kwete uri kutosapotawo. Vanhu vazhinji vana kuzvijaira, vajaira kunzwa kuti zvibregedia ndo zvine zvikandigwana. Uyu wochikomana nyati woti ini by beats nekuda kwokuti wasiwa watsvetewa nana Adho, saka ini ndopinda hangu ndotorana naye ndichange ndichimubatsira kurekodha, kuedita uye kuposta zvinhu zvake, kutravhera zvoku. Handisi kuti hangu kuti chikomana nyati baba nyati ava vanogaripi kuti hakunungu. Kana vachigara kwaRusape uku uchabva maRusape, handiti toda kuti tiite cost effective movement. Uchabva kwaRusape wondobhadhira tollgate rekubva maRusape. Handizivi kuti vanogaripi, I'm assuming kuti maybe ngatiti kana uchibva kwaRusape wobhadhira tollgate rekutanga, wobhadhirazve tollgate remarondera riya rekupinda muno Harare, wabhadhara wozobhadhira tollgate renda kuDarwin uchivinga by beats. Hamuzviona, wadero uchandogara naye obviously a few hours because maybe haugoni kuti uramba uchigara pamba pavo kuti uchivadzisa content, wodzoka up and down unless by beats nemhuri yake vakadzi vaviri vava threesome yake yavingani iye chikomana nyati kumba kwake kwaanenge achigara nemudzimai wake. Hazvina kushata. Hamuzviona. Tochibva ipapo toenda kunhau iri kutrenda izvizvi yekuJoni.
ye mukukomana bhasina uyu nantakazwa meno. I'm not so sure kuti zita rake ronzi chii. Moza vanhu ava ndakatanga kuvaona hangu kare pamakapozi achibuda achiti ncengi wati ye Red Bull anonozviona. Ndo pandakambototaka nguva ndichivafolowa kudaro vanhu ava ndozoona uyu musikana waya wakabuda ari kupi. Obvious kubeach kunofana kuindwa munhu wakapfeka bikini. Hamunozviona zvinhu zvinoratidza kuti uri kubeach. Haugoni kuti uinde kubeach nezinguwo uye nezijuzi rakapfeka hazvibudi. Unofana kuti tashama time panguva yekubeach. Asi musi uyu musikana waya wanga wakangovhara chivhara ngozi chake changa chiri chepamberi nekusure chete kona kutongoti kumberi chete, kumwe kwese kuyaingwa tambo. Vanhu vakamutsivura 2023 ndandidzokera ndichasa makomenzi. Vanhu vakati iwe mukomana iwe uri kuparedha musikana wako kuna vamwe vanhu. As good as uri kuparedha kugood bidder. Vanhu ava mashoko achitaugwa navanhu. Zvikanzionaka zvowoita iwe. Uyu musikana akawana highest bidder unogona kumutsvetera zvakanaka. Musikana unoendawo. Vamwe vakati iwe musikana uyu wakadei pane mukomana uyu. Nokuti mukomana wakanyanya kutetepa. Unoita sokuti haana kurya achiguta. Amozviona manje. Vamwe vakati nai wadii kumbojima mbichana so that ini chesiti ibude. Chesiti ndo yanga yakakosha pavanhu vari kuona mumaziso kuti chesiti yake ngaiindirane nemuviri wemusikana uyu. Uri musikana wakaurunganya wakaumbwa kwete zvekusika musikana iyeye achitaura zvake slow. Vanhu vakati nai musikana uzvotoita effect yekuti nokuti unotaura achitaura mino. Inonzi varambana. Ndo iri kutirenda izvozvo kuJoni nemuno muZimbabwe. Vanhu vemuno muZimbabwe vatoihakira kuti aiwa tinototaura apa nekuti chikomana Shadhaya changa chakomendawo kuti tinombokuudzai kuti learn and perish. Or meno learn or perish yake anoita iyeye. Because the moment yaunoisa munhu wako gara waziva kuti kune mapotential maziso zvivangu zvezvichiona kudai zvivangu ndo vanhu vanenge vachitamirawo wako nokuti unogona kungotogwa wapostiwa pa unogona kungotoregwawo futi. Saka zvivangu zvese namabhinya yose anenge achida vanhu ivava vose vane vakatarira kuti ini ndichamuhwina. Hau pane pasati pazikamwa kuti uchahwinwa sei munhu uyu. Saka ndozve zvimwe izvozvo zvamwe vakafara vakati taizviziva kuti hakuna kwazvosvika nekuti kwakwanzi vakazivana 10 years ago. Vazivana 10 years ago. Guys, gayai kuti i10 years dziri mukati mechikaryana ichi. 10 years uchingochibikira chikaryana ichi. 5 years ndobo waita muengejo woengeja nemunhu. After that hapana marriage hapana chii. Zvikana vanhu unoguma wonyangadzwa because une uchagodei kumunhu iyeyo kuti wazana 10 years maengeja 5 years. Saka marriage yacho inenge iripi? Ratova degree zveiri. Hazvina kushata. Tobva ipapo toinda zvakare pane murume wandinakidza zvangu. Unoziva nyaya iyi inoita sokuti iri kunakidza sipa mwainakidzi. Baunza rabuda richiti inini January disease watondikanga kwete zvekuseka nemhaka yekuti iye munhu unoita zvoubhaunza zvoumonya. Saka munhu uri kuti iye anga achirya sadza namatemba kuda wagombegwa nekuti pane mwedzi uno hatisati atombosvika pakati pako nekuti January wakareba ndosingazivani. Zvaakareba kudai unoita sokuti haasi kufamba achitatamuka January ndozvaakashatira. So indochigara ndikati sadza namatemba zvakaipei sadza namatemba rinongonaka kata upenyu hwacho hausi kumira kwazvo. Ndobva vanhu veCarlos Smith vati uya utore 10 kg yenyama. Aiwa samunhu une nyama dzakawanda unotoda kugara utano hwake achigara achirya nyama kuitira kuti agone kuramba ari ubhaunza hwake nekuti demba neubhaunza hazvizoindirani. Zvinhu hazviryidzani zvachose. Hamuona manje vamwe vakatomisawo ekusvika zvakanaka mwana asingachemi unodi unofira mubereko. Tobva ipapo toinda panhau yekuti chikomana Tobi zvokwadi chikomana Tobi ndiri kutaura mune zvakanaka zviri kutaurwa navanhu. Wabuda achita live stream yake chikomana Tobi wabuda achita live stream yake uyu mukomana uyu waachiratidza kuti uri kubatikana namashoko ari kutaurwa navanhu ekuti iwe mukomana chikomana Tobi uri kuita zvokunyanya kupema wagwadziwa ndokutaura nhoroondo yake
ndateerera yose nhoroondo yake, mazivirano akaita nemudzimai wake, matorero akaita mudzimai wake, mavakigwa akaitwa imba yake, maitiro akaita bhoho rake, maitiro anoita kuti zvinhu zvake zvinge zvichienda mberi. Zvinhu zvakanaka. Vanhu vakaita sympathize naye chaizvo kuti vanhu ngavasadero, munhu unoshandira unodini. Egani mbotaura chimwe chinhu chikomana Tobi. Mashoko aya achabva muchikaryana. Handisini ndiri kutaura. Mashoko ndamadunga abva muchikaryana umu. Chikomana Tobi, mwanamai wangu regari mbokuudzawo chinhu chimwe chete. Ini handisini ndiri kudero, chikaryana ndio chiri kutaura. Mashoko abva muchikaryana vanhu vaMwari. Nokuti ini handigoni kuzonga ndichiti ndindakazvitaura kana ndaisa opinion yangu. Aiwa, muchikaryana ndio mazvabva. Wamozviona. Zvinoitika pasocial media ndezvekuti chero waexplaina izvozvi kuti vanhu vaJehovha ndiwe kuti ini nhau yangu yakadai. Social media people, they don't care. Ndo vamwe vanhu vasina kana basa nazvo kuti watombovatsanangurira hapaperi 2 months izvozvizvi vanogona kukubhasha futi nechimwe chinhu. Hino manje ukapinda nemwoyo uchivatsanangurira dai havana basa nazvo, vanotonakirwa and life goes on kwavari ikoko, nekuti ivo havana life. Vazhinji vacho vanenge vachitodero vane vasina kuisa upenyu hwavo paindaneti. Wako ndo huno huri paindaneti. Saka nyange ukada kutsanangura sei nesei, they don't care. Chirega iwe chikomana Tobi, vanhu ava ngavafambe nedivi ravo, iwe ufamba nerako. Rako iroro raunoziva irorero ndo ratoziva chese kuti iroro kuseri kokoko ndori correct. Ravanhu ava siyana naro, toziva kuti zvobata shuwa kuti unzi wadai. Believe me, aumbovagoni vanhu. Uchitopedza kutsanangura vanototsvakazve zvimwe zvokutotaura. Uchipedza kutsanangura vanotsvaka futi zvimwe zvokutokomena nawo kukubaya pamwoyo. Ndo zvinoita social media. Hamozviona. Saka ndinoti hangu chikomana Tobi shuwaka isiyana navanhu. Ramba wakabaya content yako yoyo zvokuti maviewers adonha kana kuti achadii. Zvinowanikwa zviya, pane nguva yaunodonha, pane nguva yaunosimuka, pane nguva yaunodonha, pane nguva yaunosimuka. Siyana nazvo, iwe baya content yako chete. Ramba ukatsika geja. Usamborega zvako iwe. Usamborega kana zvachose. Uye usambotota zvokutarisa kuti mashoko kuti munhu wanditi chakati. Vamwe vedu teketi torina pekuga. Seizvozvi zvokutaura kuita nditi nenditori kana kuseri kwedho, chimbedha changu nechesitovu changu nechepandobikira kuseri kwedho. Asi nekuti data iko nora affordable, ndine chinonakirwa ndokungoti urega ndimutokonye. Kumwe kugwadziwa godo ririko, nokuti munhu anofunga kuti Tobi watosimuka watoenda kundidarika. Hamozviona. Nokuti izvozvi zvokuti wakazovakigwa imba yako yaya, vana vana basa nazvo vachanguramba vachingokubaya neipapo. Iwe siyana nazvo, ramba wakabaya chitanda chako uchiinda. Iwe focus nelife yako. Ndo mashoko abva muchikaryana. Handisini ndedero, chikaryana ndo chataura kudero. Hamozviona manje. Tochibva ipapo toinda panhau yekuti chisikana chamasutu, chisikana chikunaka. Tinonga ndo musi wekupedzisira ndoitaura nezvayo. Kuti vanhu vaunyanya kuanalyze kuti wagirebwa, so yewo musikana siyana nekuita masikitsa uda kuti pana chikamuna adho honeko zvino wakubuda uchigirebhewa, hona izvozvi zvamasikitsi siyana nazvo. Asi zvotikakuzivira ita zvako zvebeauty yako kana kuita zvokumodhela kana kuita zvamasutu kana kungobuda utora mapikicha uchiratidza zvakati. Rega kuita zvamasikitsi. Vanhu ndo vavachidero. Ina handizivi agreement dzavo dzavakaitirana pakuti pavakasangana ukoko. Vakasangana vachinzi uchaita masikitsi here, uchaita zvokumodhela here, kana uchangoita zvamapikicha ako uchiita life yako uchiita mapikicha oga uchinda. I don't know, but vanhu vazhinji vaita against nhau yamasikiti. Vakati hatidi kuona uchitambisiwa, hatidi kuona uchidai. I personally don't know kuti mwana unofanira kudi. Iye ndio unoziva choice yake yachaita, ndio unoziva kune strength yake. Kana strength yake iriye kungoti anofanira kungoti smile all the time and take pictures all the time. Do that my sister. Usamborega zvako zvokuti vanhu vachakutuka vachadii siyana nazvo. Vamwe vakati ngawane mentorship, I don't know. Asi kuti zvangachita vamwe vanhu. Tobva ipapo toenda panhau yekuti